Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakarike kutanka kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa karo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tapigirai nyaya ya kaitika ku the National Council meeting yo yakaitwa ya faction ye Battle Citizens Coalition for Change irutungamirirwa na Welshman Ncube members of parliament akati one day akazvidisassociata the former party leaders Nelson Chamisa's faction muri Zimbabwe vanosanganisira ana Hwende ana Madam Kore vakaratidza kuti vadhamba bato reCCC yava Nelson Chamisa in order to join the faction yava Welshman Ncube. So according to Newsday, vachauton Hwende vakaintroducwa as the Secretary General, Linet Kore akaintroducwa as the Vice President, Zakari, the former advisor wa Nelson Chamisa, Cecil Zidai akaintroducwa as the party chairperson wa Chamisa. Vanhu vazhinji muri Zimbabwe kuti vanhu ava vaizvitende va Nelson Chamisa vava aligned zvakare na Welshman Ncube muri Zimbabwe, va Hwende Kore nevamwe vaisanganisira Richard Tsvangirai na Kade Maunga pamwechete naHepmo Chidziva vairatidza kuti they are now part of the CCC ya Welshman Ncube. Hazvina kupera mushe muri Zimbabwe, macitizens haana kufara nechiitiko ichochi. Ndofunga ana Charlton Hwende pamwechete na Linet Kore vakabuda vachitaura ivo vachiti they are not part of the faction yasengezo shavangu, but now vakaratidza kuti they are sellouts. Mushure mekunge vakaappear to this event Welshman Ncube vakabuda vachitaura vachiti the MDC Alliance National Council yakaelectwa gwero mugore 2019 yakafaila its duty muri Zimbabwe. Vakabuda vachiti we took responsibility as National Council, accepting that we slept on the job and failed to do our duty to demand accountability and transparency in a democratic constitution, thereby veering off our democratic principles. Vakabuda zvakare va Welshman Ncube vachi accepta the outcome yema elections akaitwa last year muna August, vachitaura vachiti their party cha-engage President Emerson Mnangagwa muri Zimbabwe. Vachitaura zvakare vachiti they will not contest the outcome of my elections akaitwa mugore 2023. Vakabuda vachitaura vachiti we are not going to necessarily engage ZANU-PF on the results of 2023 general elections, but instead we are going to deal with issues around the conduct of elections based on reports by local, regional and international observer missions. Our view is to create a level playing field ahead of the 2028 elections. Otherwise, if we don't, we will remain in the same place that we were in 2023. Vakabuda zvakare vaWelshman Ncube vachiti he was going to engage vasengezo shavangu kuti vaonekwe vachiresolve maproblems aka-affect bato reCitizens Coalition for Change. Vakabuda zvakare vachiti shabangu is a legitimate leader with the CCC faction. Vakataura ivo vachiti he is part of the national executive and the National Council muri Zimbabwe, so he should be engaged. Vanhu vakawanda vashamisika nekupledja allegiance kwaitwa na Hwende na Kore to Welshman Ncube and sengezo shavangu. Vachitaura ivo vachiti they are sellouts muri Zimbabwe. Vakabuda vachinyepa vachiti they stand with Nelson Chamisa, but now vakuonekwa vachiassociata the CCC faction ya vaWelshman Ncube. Tisingazuri munoona sei nyaya iyi tikudziwa zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Taura kwatiri kuita another Citizens Coalition for Change legislator va-agency gumbo vabuda vachiaccusa Welshman Ncube nenyaya yekuorchestrata a second split within the opposition muri Zimbabwe. Zvichinzi he is a sellout atengesa the opposition to the ZANU-PF led government. Ndofunga mugore 2006 during tenure ya Welshman Ncube as the MDC Secretary General yakawanikwa achikonzeresa the division within the MDC. Mushure mekunge akanetsana na the late MDC president Morgan Tsvangirai muri Zimbabwe.
so now arkunzi he is causing a second split mubato the Citizens Coalition for Change va agency gumbo vanwa MP for Redcliffe constituency and a shadow minister of justice, legal and parliamentary affairs for a CCC faction ekutungamirwa na Jameson Timber vakabuda vachala vachiti essentially it's a split. In 2006 some parliamentarians blindly followed Welshman Ncube and his MDC, thus leading to split parliamentary and council caucuses, as most MPs and councillors chose to remain with Tsvangirai. Today, history repeats itself with the same players leading. They have openly declared their intention to conclude with the regime, openly associated with the Ricos, and openly demeaned Nelson Chamisa. The line is now drawn in bold. All this while, 79 Democrats are under the grip of the state in remand prison. As Democrats, we say each to their own. Let the people choose. Zimbabwe zvakabuda zvitaurwa na agency gumbo achicriticize Welshman Ncube of causing a second split in the opposition party. So Tuesday, the former CCC deputy spokesperson Vagifto Stalo Siziba vakabuda vachiposta on his ex handle vakataura vachiti every struggle has its own challenges, contradictions and bruises. We will inevitably face setbacks, disagreements and hardships along the way, but we must not let these obstacles deter us from our central strategic objective. We have to forge ahead, drawing strength from our shared vision and collective resilience together. In the face of adversity, we will discover our greatest triumphs and emerge stronger and more determined than ever. Aluta continua nozvakabuda vachitaura Vagifto Stalo Siziba kwatikuita vachakuti Hwende vakabudo vachiti joining a political party should be voluntary and one must be happy or enjoy tenure yake and serve the people. That's the reason why vasina kuwanikwa vachifollowa vachamisa sezvakaitwa nana Fadzai Maere nana Rusty Markham vakabuda vachichara vachiti it should be about political culture, strategy, structures and values. It's not about following individuals but an ideology. Zvakabuda vachitaura tikazoti munoona sei nyaya iyi but the Citizens Coalition for Change richawanikwa richimira here zvakare, the opposition ichawanikwa ichimira here muZimbabwe kana kuti is the end of the opposition. Ndidzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Kutaura kwatiri kuita Nelson Chamisa vari kutaura ivo vachita vanova kuita politics chinzi but he is restructuring reZimbabwe chinzi ari kuda kutangidza patsva akaona kuti this political party yanga yava kuparara. That's why akakuita as the leader of the Citizens Coalition for Change. Tingaziva munoona sei nyaya iyi tiudzeiwo zvamuri kufunga mucomment section.